Right, tamudare tamukoti toita tsika dzemukoti tamutanga Magosha Raymond then Raymond pamusoro Raymond anakwanisa kusvika nhasi akadzokera bheka. Okay, Magosha yesandimi ndiri pano. Andina Robert ndiri pano che muri sabhuku zakare Magosha Shimarashe ndini Magosha Richard ndini changamire nyaya iri pamberi penyu yadaidzirwa vanhu vesa kuna handina Richard sabhuku Esther ari kuti nyaya ndeyekuti uya kudare nenyaya yakaitika mubhuku renyu paguva raElisha Magosha gore rapera. Tara futi Esther zvimwe chetezvo kuna Simbarashe nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure zvatakaona paguva raElisha Magosha gore rakapera. Achitara futi zvimwe chetezvo kuna Richard nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure nezvatakaona paguva raElisha Magosha gore rakapera. Right, Esther, tauriro kuti dare rijekerwe kuti nyaya yacho yakamira sei nekuti pane paine masamari chete vanhu vasinganzwisisi. Pamusoro changamire pamusoro yona baba nanamai ochangamire chete. Okay, masvita chekutanga ndoda chekutanga ndoda kutaura kuti takafonerwa indogara kuAmerica nevana vangu. Takafonerwa kuti panga pasapozika pachiitwa Tombstone paguva ratete. Saka tete wakawigwa padhuze neguva remurume wangu. Saka vanhu vakauya kuzoda kuchera kuti vanotanga kuisa gadzira Tombstone vakaita mistake. Handizi kuti mistake here kuti zvakafamba sei. Vakanochera paguva remurume wangu. Pakuchera ipapo ndo pakabudiswa mapanga 2 nejira dzvuku. Vanhu vangu vachisapozi kunga vachiita continuation kufambira kwangu wakaitwa vakabva varegedza. Vakabva vadzokera bheki kuvakuru vangu varipo. Ndo pakasanganiswa vanhu vese vanga vari mumusha. Vakatanga kuungana vakataura kuti zvinhu zvaitika izvi zvisati zvamboitika mukati meupenyu hwedu. It's the first thing. Ngazviende kwaSabhuku. Sabhuku sekuzwa kwatiri kuitwa vakaenda kwaSabhuku. Sabhuku akataurirwa nyaya yekanzi ichazongotongwa tichiendeswa mumatare. Zvinoitwa by stages from Sabhuku to Ishe and then kuna mambo. Udzwa kwatiri kuitwa. But before zvisati zvaitika zvese izvozvo pakazonzi vanhu vese kwaMagosha ngavaungane tione kuti chii chakaitika paguva iyi. Takatumidzirwa audio. Asi isusu takatumidzirwa audio nevanhu vemunharaunda nechimhuri yekwaMagosha. Takatumidzirwa audio kuungana kwawakaita nedecision yese yakaita nekupomodzera kwaitwa munhu 1 kuti munhu uyu ndiye anga achienda kumakuwa. Munhu akaonekwa nemazai achienda kumakuwa. Munhu 3 times. Zviri paaudio yandinayo izvozvo. Saka inini zvakazongoitika ndezvekuda izvo. Ndakareceive call. Murume wangu anga supposed kuitwa gun salute these heroes yakapfura. Saka vakatitaurira tisina time isati yakwana. Ndakabva ndanzi uya kuno it's your husband's turn kuti aitwe mucomrade yanguva yake because haana kupiwa hero status. Saka tinoita once a year. Unokwanisa kuuya here? Ndikati ndokwanisa kuuya. Uya unoenda ndikatoya nemwana. Mari yematiketi hatisina. Inini mwana wangu anosenzera kuaviation. Saka anokwira ndege mahara.
as his privilege. Takauya tese muno ndege yanga sapodzoka nayo, it was only 3 days. Takasvika panapa. Tisatashvika panapa, takaenda kuMinistry of War Veterans. Tivatatsanangura nyaya yedu. Tikatoda kuenda kupi? Kunoisa maflowers. Kunzi aiwa, we only do it once. Se munhu akamisa flight, takasvika Heroes Day yatopfuura kudhara. Asi vakati endai henyu munoisa chi? Maflowers. And mabva masa maflowers. Takatsanangura kuti munoisa sei maflowers because kune nyaya imwe iriko isina kusvika. Kunzi endai kwaMambo Street na Minister of War Veterans. Tasvika kuMinistry of War Veterans. Zvikanzi anga aripo kudhara ndi Mr. Muchwangwa. Mr. Muchwangwa atavataurira because atikaziva kuti ministries akadini akachinjwa. Vataura Mr. Muchwangwa zvikanzi endai straight kuna Mambo. Ndovanotaura hanzvadzi yangu kuti tazi endai straight kwaMambo. Masvika kwaMambo munotaura nyaya yenyu kuti ndo zvakaitika izvozvo. Musasaenda kana kupi kana kwaSabhuku, musasaenda futi. Ndovanofonera hanzvadzi yangu ndikati nyaya yamuka futi. Tikanzi aiwa, let's go stage by stage because maybe vangazoita sei tingajamba stage. Hongu takauya pano takaenda kwaIshe. Ishe akati ndambopuwa nyaya. Yakaitika rini? Tikati it was almost like it's now 1.5 years if not mistaken. So Ishe akati andichatomboikwanisi nyaya endai kwaMambo. Tikati tatanga kuzwa kuti endai kwaMambo straight. If Mambo asina kutonga kana washare time. Ndosaka kune ma stages. Toendesa kupi ku High Court because munhu uyu ngemunhu wechi munhu wedu munhu akarwira takarwira nyika ini ndakarwira nyika futi I mean ex combatant saka ingoenda straight munoisa chi maflowers ndosa takatanga kusvika pana atatanga kusvika kwaIshe Rukweza Ishe Rukweza akati aiwa endai ne procedure endai kwaMambo mutaura kuti hongu tasvika pana saka kuya taita panapa taitofunga kuti batangoita se tasolvirwa nyaya takasvika panapa masamonzi zveshu akaenda zvikanzi vamudiki Simba vari kupika vari kuZambia avo vanga vasiripo pamba ndokutaura kuti akaita saka ini ndakapostponda madays angu mwana anofamba mahara saka anga ndege yake inga ida kutosimuka because he is a aviation mechanic anga supposed kuti isimuke anofanira kutoipasisa so he has to go back and anga asina mari yendege ini ndokusara kwendakaita ndokutozofona kwendakaita ndikati aiwa chimbondipaiwo madays ndiri kuno because takangojumwa kuti Heroes Day murume wenyu inzvimbo time yenyu yekuita ite sei achitirwa gun salute semunhu akafa nguva yeCovid. We didn't do that, so this time this is the right time, but we only do it on yearly basis. Inyaya yekutanga iyi amene kuti ndimwe futi nyaya yechitu ndinotaura futi here kwati muzotaura okay. Nyaya yechitu pakafa murume wangu mbatya dzina kukwanisa kuuya because kwaingobvumidzwa and I'm the one who made the decision kuti murume adini auye kuno. I am the one who made the final decision. Vakanzi ndochoose kuti ndoenda. I had to go through the president's office. President, please, this is a war vet. War vet vese vakamirira hapana munhu aibvumidzwa kuenda akafa neCovid, nobody. But I fought for him to come here. Then ubva wauya kuno, ubva vanozowigirwa kuno. Ndeyekutanga iyo. Saka mbatya dzakabva dzagoyiwa. Vari kuAmerica vakauya vakagowa mbatya. Ndokwekutanga. Kechitu vakatora nadzo vakaenda nadzo because hatigari panzvimbo imwe chete. Nzvimbo yavanogara is a day travel kuenda ikoko. Saka vakazotumidza dzimwe kupi kuUK. Kechitu kugoyiwa mbatya. Kechi3 ndopedzakazouya kuno. Dzisati dzauya kuno dzakauya kuzogara mumba avo babamukura. Dzakagara almost like 2, if not 2.5 years, if not mistaken. Dzisati dzagoyiwa. Saka mbatya idzi dzakazogoyiwa ipapo. Mamune mbatya dzedu dzitakatumidzirawo kuno ndinakadzishipa here. Saka hanzvadzi yangu iyi ndakatuma kuti sezvo vati vakuda kugowa mbatya. Ndakati wapagowa here. Gowa mbatya dzacho idzodzo. Mbatya dzakabva kuHarare. Dzikauya nehanzvadzi yangu naBamudika. Vakadziisa mumba. Vasvika dziisa mumba. Amene kuti ndikuzwa kuti wakaripiswa. Dzauya sei pamba panapa mbatya idzodzi. Ndokuzwa kwendakaita ikoko. But pane mbatya mabags iwa pane mabags edu futi isusu. Havana kumbovhura vakadzoka neimwe mbatya. Iwona Bamudika nehanzvadzi yangu vakadzoka nedzimwe mbatya dzababa Rei dzemurume wangu. Bag futi kupi kuHarare.
saka isi takuselekta mbatya petakananga kuuya pekutanga ndanoti mbatya dzakadzoka sei ndokupira futi nyaya yacho ikoko hatina kunzwa vakuti hanzi mbatya dzigoi kati what are you talking about? This is the 4th time ugowa mbatya idzodzi chiwanhu chedu hachiite kuti gowe mbatya katingati no ndingati makataura kudhara tisina mbodzigowa kana kuamerica watatiri even kuuk dzisina kuenda vana vakatogoerwa kudhara. So I don't know kuti vari kuregerere kuda kugowa mbatya idzodzo asi atambopuwa kana anything. Mbatya idzi kungogara dzega imba yakatengwa kudhara tikungomira kuti chi mbatya dzigoyiwe. We cannot take back those clothes back because it costed me like 3,600 to bring back those clothes here. One way by weight. All my costs, they fell on me. Nobody helped me. So inyaya yetu yekugoyiwa mbatya. Nezuro sekutaura kwakaita Ministry of Wovets vakanenda mune Summer Flowers. Isitobva tasvika mambo ndoti mambo anonzani ishe sirupeza akangati munoita semunokotora sabhuku chete moenda kupi kumakuwa moisa chi maflowers enyu. But to my surprise kwakaita hondo hatifaniri kuenda ikoko. And I'm like kodai takauya nemasoja nemanhingiriki ivo vakati munhu wedu maida kuenda kumakuwa kunorambidzwa here akurambidzwa kuenda munhu kana anyway you can just go there and put flowers hanzi hatifaniri kuenda ikoko. And I just want to make it clear kuti tinobvumidzwawo kuenda kunoona pakarara murume wangu nevana vangu. Hazvirevi kuti hanzi kana paita misunderstandings hatichakwanisi kuenda kana pakarara murume wedu. I want to clear this as well. And maaudios ekupiswa kwechii nezvimwe zvese I have them. Nekupomedzwa kwaitwa munhu same person maaudios acho handigari kuno. But vane wemunharaunda ndivo vachitumidzira maaudios acho. I have all the audios. Nepicture yacho yese zvese. Nekutwa kwakatwa dare ipapo vanga vasikadi kutipa kuti tizive. But takazongozvinzwa chete. Panofanira kunzwa matimimi. Pane munhu aenda kundoisa mazai. Yes. Kumakuwa. Yes. Zvitarwa neaudio. Zvirikwa paaudio ipapo. Mati paaudio patarwa the same person wachidzokera same person. Exactly. Who is that person? Ndibaba Munekisimba. Tombotanga yekutanga yamataura tozouya yechipiri yembatya yekutanga ndeyekuwanikwa paine banga mapanga machira paGowani. Then yechipiri yekugowa mbasha. Yes. Right, izvo wadare hatisati taenda tombovapa chanzi kuti warespondi zviri kutaurwa zviri zviri kunzi hanzi kuzipa patori nemaaudio ekuti vanhu vaikuona uchienda kumakuwa matiri utatu kaundu kakawanda. Paaudio iri kunzi 3 times iye achitopindura akati ndakaenda 3 times asi handisini ndakazviita. Sabhuku akati waienda sei kumakuwa usina authority. Unongoenda sei kumakuwa wakuenda kumanira usina kukumbira authority. Akati ndaingoenda hangu. Anzi waenda unoita sei kazi kunoona pakasiwa baba wangu. Mukoma wangu. Simba kana kuti miwe mhuri sabhuku zvakafamba sei pamakaita dare? Pamusoro ichangamire nyaya ndida kutsanangura kubva kumatangire enyaya. Ndakanzwa kunzi izvo pamakuwa pane banga riripo. Guwa ratakatanga kuona banga ndira baba Fidiwa, baba wamukoma Elisha. Tawana zvinhu izvi ndakadaidza wana magosha iwo magosha kwese zvinozviziva here izvi.
wakati zvino tiri kuonesana asi hatisi kuziva kuti ndiani akaisa zvinhu izvi. Ndikati munozviziva here kuti zvinhu izvi hazvibvumirwi kuisa kumakuva. Saka zvandiri kuda ndezvekuti zvinhu izvi tauriranai kuti moita sei tisati taenda kwarikweza. Ndokandipindura vachiti zvinhu izvi tichaona kuti toita sei takati tozvibvisa. Ndomatauriro wakaita zveshuwa zvinhu izvi wakabisa wakaita zvawakaita wachatsanangura wega. Zvadare izvo handizivi kuti mungandibvumire kutaura ndichienda pamberi mangu. Zvadare izvo pakapera mazuva mashomanana ndakaona ndagashira shoko rekunzi paguva raElisha padatwa Tombstone. Ndikati padatwa Tombstone handina kuramba kuti ndiuye ndiise nawo Tombstone, asi ndakati zvatiri kuisa Tombstone ndiani anenge aripo wekwamagosha ari kutsinira nyaya yekuti paiswe Tombstone. Ndakaona kwakauya mai Magosha nabamuninawo uyu Richard. Ndikaona paina Hilton ndiye mukomana mukuru ifemili imwe chete nemuzukuru ndiani uyu Lakson. Wakauya semhuri, asi kuuya kwawakaita wanha wanga wasi kuwirirana pamhuri yavo yose newamwe wanatete. Saka inini sasabhuku ndakati ini handina divi randinorerekera, ini between muri pakati ndichiona kuti zviri kuitwa mumakuva ndizvo chaizvo zviri, because ndakandine zvakanga zvambobva kuitika zvemapanga zviya izvi. Saka Tombstone rakaiswa wakapedza zvese zvakadyirwa kumakuva, hakuna dzimba dzawakapinda muraini moswa, wapedza zvinhu zvavo ukamwira zvavo usiku waibva wadini ndobva waenda. Saka zvadare izvozvo nezuro ndopendakati ndauda kutobuda kuya kuno kwaSape ndichida kuzorarira kuno ndizonoatenda kotini. Ndopendakawana wachibva wandifonera kuti tiri kuuya wandina toda kuisa maruva. Ndikati kuda kuisa maruva mauya nani? Ndakaona wari 4 iwo nemukadzi 2 varume 2. Ndikati mauya nani kuti tiise maruva aya, because nyaya dzenyu dziri kunetsa idzi. Zvikanzi wakanditi hanzvadzi yangu. Ndobva ndati ko wamwe wari kupi, makamboya nawo pekutanga chiisa maTombstone wanabaunina wari kupi? Ipapo hana kunyatsondipindura zvakandifadza, asi shoko rakazondityora sematauro wakati aiwa isusu takabva nekwamambo. Tabva nekwamambo takabvumirwa handichazivi kuti maiti mambo eshere wandichazivi, makangoti kwamambo. Ndikati wakatibvumira kuti tiise chini maruva aya. Ndikati zvakanaka hendi, asi inini handizviti ndoga, ndichadaidzawo watigere nawo munharaunda. Ndobva ndatora Elder Mukoi, ndobva ndatora Gagade Leonard muzukuru wana Magosha. Ndikati uyai kuno, awana wauya wati wada kuisa maruva. Saka tida kuti tionesana kuti panoiswa maruva imi neni sabhuku tione kuti maruva here chete wachangoisa, kuti hapana zvimwe zvinhu zvinozosara zvotimukira mangwana ndipaiswa zvimwe zvinhu. Zveshuwa maruva wakageza gwara, wakapedza wakaisa maruva avo, wakashandisa nefloor polish yavo, tibva tabva tose ipapo ndobva wadzokera. Ndangoti muchidimbu changamire ndo mazira ndoita nyaya yetinayo mudare muno. Wati hanzi pakava nekurwisanisana nezuro mashoko. Mashoko ndovanga asina kumira, because pakazoita wamwe kwanga wakundifonera ini sabhuku waenda newanhu ava sei ipapo tisipo. Saka inini ndakazoona dzimwe mhinduro handichadi kudzipindura, ndakavhara foni yangu. Ndikati inini zvondakuita, inini ndozvondakutoita kuti ndiri pakati peimi muri kutaura mashoko aya newanhu ava, in between mese. Handigoni kuti ndiwarambidze ndigai kuisa maruva. Saka ndabva ndakakata foni yangu, asi ndaitofonerwawo nanatete wavo wainditi maurirei mabvumirei kuenda newanhu kunoisa maruva ipapo, zvinoreva kuti wanga waine kusawirirana kubva nekare.
Richard zviri kufamba sei? Changamira pamusoro regai nditange neyekutanga. Yekutanga ndofunga narration yapiwa yekuti paida kuiswa tombstone yatete, mistakenly vanhu vakatanga kuchera pamukoma, ndo pakaonekwa guva, ndobva wamira, ndobva wataurira sabo, pakaonekwa banga ranga rakabayirwa tongoti paguva ipapo, riri mukati kangi riri nechekunze slightly in, rakangofukidza zvishoma. Saka zvadaro nejira ranga rakasungirwa jira dzvuku banga racho. Then kune makuva mai nababa panofamba nevanhu apa panga paina another kabanga kakadaro futi kanga kasungirwa jira dzvuku. Kari pamusoro peguva here? Kanga ari kangoita zvokunge kakandwa panofamba vanhu but kari nechekumusoro. So sabhuku takavaudza kuti ndo zviripo izvo. Sabhuku vakati saka zvodi tikati isusu hationi chatingati chingatinetsa because wakafa kwatiri isusu kutenda kwedu wakafa, hapana chavanodini chavanoziva. Vatatora mapanga aya ari mairi ndokubva tanopisa. Kuvakirwa kwachida kuitwa bva kwapfuurira mberi zvaenda zvakadaro. Ndikangoti ndo chikamu chekutanga. Chechipiri ndechekuti semhuri we sat down, we wanted to yekugoa makuenda yekugoa ipo tichiri paiyo yemakuwa ngatimbomire yekugoa yekugoa hatsandaendeko. Yechipiri iri kutaura kunzi maaudio ndekuti isusu sevakomana takagara pasi tichida kuonesana, tichida kuita kwizwana another kuti zvingagoneka here kuti pakati penyu paine umwe angadaro angandoisa mapanga kumakuva. And definitely we could not find anyone, but panotaurwa nyaya pane vamwe vanogona kunenedzerwa. So zita rasimba sekutaurwa kwayo kuti harakadini rakabuda, but ndichizomubvunza I think yachazotaurawo portion yake. But zvadaro we were talking as a family, pamba pasina issue yekuti tingati tirikuda kutsvagurudza zvakawanda because sekutenda kwatakaita anongoziva kuti izvi hapana zvazvinotibatsira, because even tikaziva even munhu wacho hapana zvazvinodzoka, hapana anodzoka mufi. So that's what we understood and we dwelt on that one. Saka tapedza then taifanira kuzotaurirana maybe semhuri, maybe kuda ndopa patingati kuda hatina kuzotaura nawo maybe, but uye anoti akataura nawo akavaudza Simba anoti maibhuru akavaudza kuti taenda kumusha tadiscassa, but amongst the things akanga achivatumira maaudio ana maiva uyu vachitamba this and that, but akati I'm not interested in that and interested in nyaya yemapanga, of which pamapanga that's what we did, and takazviita with a clean conscience, tisina kana chimwe chinhu chatingafungidzira kuti chingavepo, nekuti takanga tataura nasabhuku, and we know kuti nyaya dzekutanga dzatangira kuna sabhuku kana adzitadzawo dzizopfuurira dzichienda mberi. Saka muchidimbu that's what happened. Simba simudza izvi Simba. Ndinonzwa hangu kudzimbiwa ndichinzwa nyaya dzakadai. Chekutanga ndinoti nenyaya dzataurwa dzekutanga dzekuti ndazonzi ndini ndakaisa mapanga,
ndinonge ndinodziramba nekuti ini kuenda kumakuwa kwandaienda ndaitotumwa namaigura. Totanga nyaya yekupamba nenyaya yestand yamukoma. Takamboya naye futi panapa. Stand yamukoma iri kudhuze nekumakuwa. Saka zvese zvataita taikomunicata namaiguru. Tazodaiso tazorwiswa tazoenda kwamambo tatanga taenda kwasabhuku akaitisa kwaishe akazoti kwamambo tichiva explainera zvese zvaiitika. So tichitaura ipapo inini hangu maybe kukura kwedu muchikristu handina kuziva kuti kana kumakuwa wakaenda uri wega kana kuti uri inenge iri mhosva. Ndakatozojekeserwa nasabhuku tagara pasi semhuri. So ndichitobva tichiita zvatenichita kustand yamukoma. Maiguru ndaitotaura nawo dzimwe nguva tonditi mozopfuurai muchiona paguva ramukoma kuti pakamira sei, bhosi tinoda kuita sei, tinoda kuisa tombstone. Ndo maendero andaenda kumakuwa. Uyezve tichitotaura nevakoma vari kunzi pambaita ripoti yekuti pane mombe dzakapinda mumakuwa dzakadhuma head chazoti ndeyababa here kana kuti ndeyamai. Saka yanga yakutsekenyuka zvinzi chiendai mozotipa kuti pada kuitwa chii, pada kuiswa simende here kana pada zvasei. Zvese izvozvo ndo zvandakaita svikata tazonzi pazoonekwa mapanga aonekwa semhuri. Sabhuku zvambotaurwa nemukoma. Sabhuku wakatidaidza wakatitora wakati honai zvaitika izvi toita sei. Isusu sana magosha kana kuti chitendero chedu kana kuti makuriro edu hatina kuzviona zvakatiipira kana kuti sei kuzvipisa. Hazvapiswa munhu wese aripo achiona. Zvazodaro zvapera kudaro ndo patakazoita imwe meeting semhuri iri vakomana, and then pambana nevazukuru vangu varipo. Saka tiri kubvunzana kudaro mhosva yandaipiwa kana kunzi linki yacho yekunzonzi nezvemapanga inyaya yekuti ndaenda kumakuwa. Ende ndaito dzimwe nguva ndandine muzukuru wangu anonzi Remas Magosha. Ndo pataishanda tese tiri tichigadzira fenzi yepastand yamukoma. Dzimwe nguva itomutora kuti Remas ndakupfuura nchiona kuti the other day racho randakazopfuura nchida kuti ndoda kuziva kuti kana takuzodaidza mateo builder pari kudiwa simende yakaita sei. Ndo pandakapfuura neipapo pamakuwa ari masikati machena. Even pandaichikomentera namaiguru nichivaudza kuti isusu tapedza. Wakatozombonditi toda kuzoisa tombstone mozopfuura muchiona kuti paguva pamukoma pakamira sei. Ndo maendero andakaenda kumakuwa ipapo. Ende anga ari masikati machena. Alright. Pane chiri kunetsa here maMagosha chekuti munofunga kuti mapanga aya zvaakaiswa tiri kushupika zvakati. Pane chiri chinetswa here chiri maMagosha tichiona maringe zvembatya inyaya iri yega tichaipinda kuti tibatsirane magoyerwo embatya. Andingangoti from that time iye mwana yega haakwanisi kuita malong distance ekufamba. Mwana enda kwauya naye kuno anotoiswa muspecial crew yake semunhu ari mechanic. From that time akangotanga kurwara. Ngozi sabhuku akataura kuti handisazoti sabhuku yachizoti mukateerera audio yacho izvi munhu ari kutsipikwa, munhu ari kumuka.
So from that day iyena akatisara kendani kana asirisa bwaitaura kuti iswa kwamapangwa nyaya dzetinoona zuva nenguva munhu ari kumuka ari kutsipikwa saka zvinoda kugadziriswa. And from that day mwana anongorwara. From that day mwana ari kungorwara. Hatichaziva kuti zviri kubva nekuti. Dai mwana wacho anga aripo kati taiona kuti abatsirikana. Manje kana asipo zvinonetsa kuti tione mitare yedu kuti aone kuti ari kurwara here anodi nekuti pamusoro changabe ndodavira kuti dai paine zviri kuti shupa semusha tingadai takaungana takataura ivo maiguru avo vangadai vakataura nesu kwete kuuya kuno kwamama vaifanira kutaura nesu semusha towirirana. But kana yaishu yekuti pane zvinotinetsa musha takuenda kwachangamire, I think that's not fair at all. Asi but watsanangura kuti wasvike kunoku watsanangura mafambire awakaita. Asi imimi mumhuri menyu munowirirana here magosha wenyu? 1 2 sure maenda kumakuwa maona kuine banga rakasungirwa jira dzuru rakabayirwa paguwa kwakuti chisimire chedu hachina basa ngatipisei just like that and forget about it. Kamambo nhau iri papa inonetsa inorwadza kutoti pane zviripo zvakakura kutoti hakuna munhu anoenda nebanga namazai kumakuwa pasina zviripo. Pane zvavari kugadzira kana kutoti pane zviripo kana urombwa ndopazvinobva ipapa. Saka nyaya idzodzo hadziiti kupisa yenyu mungapisa, asi mhepo yacho yaenda nebanga iroro iri rabanga bedzi, asi pane zvaitwa kumakuwa. Hakuziri kuenda ndiri kugara ndichienda kupaki, mapaki unoenda hangu ndotandara papaki, hakuendwi. Saka maona kuti patsika dzedu kumakuwa unge waenda tsurusa, ona kuti ndoda kuendawo kumakuwa, pane zvandoda kundodini. Zvine nguva kuti uri kuenda kwete mazuva ese kuenda nemazai. Mazai aindopiwani kumakuwa, ndopane nyaya iwawo. Wakamboenda nemazai here? Handina kumboenda nemazai changu. Wakazosvika padecision yekuti isusu ndopise iyo mapanga wanga wari pamwe chete here namaiguru wavo? Nyambotaura. Oh, okay. Kubva kufa kwakaita mukoma maiguru wangu asatouya, wakatozouya takuita tombstone. Saka pakupisa uko makaita mapanga aya hamuna mbuwa vanogara kuamerica ava vari muno. Nachida kuramba ndichitaura kuti ndingada kuta look back kuti tisazowirirana pazviri izvozvo. And right now I didn't want to go back. Ndaida kungotaura zvazviri. Ini chingosvika mumba mamagosha ini takatanga kuendesa uyu kuGermany, akaita ticha akabva agara akadaro. Ndikatora tete Flora ndikauya nawo kuAmerica. I was assigned to United Nations. I was the one who was assigned to United Nations. Ndakamirira hurumende yemunhu. I am an ex-combatant. And at the same time ndakabva ndatora tete Flora tikatora that time takatekedza mwana kuendesa kuprivate school, tikatora pamudiki Ephraim ndikaunza kuAmerica. Ndingakuti it was a chain. Tapedza izvozvo wochizondidininika wazvitaurirei kuti
ndokupakadza kusawirirana manje wazvitaurirei kuti Bamudiki Simba ndowaita sei wabatwa ndikati I have the videos wanhu umaraini umwe anzi Alice Mukoye vakatitumidzira maaudios ekuti Bamudiki Simba wanetsa kana muchida ndiwavhurire izvozvi munyasonzwa hanzi wanetsa Bamudiki Simba kumusha iko regai ndikuvhurire ndinototsumba dai ndisina kubatsira mhuri iwe yese. I'm sorry to say this. Kusvika pavari izvozvi zvakabva mumaoko mangu. Mumbozviziva here kuti maneighbors wadestroya mafamily nekuti vanenge vachiona kuti mhuri iri kubudirira zvangu sekutaura kwamuri kuita uko maendesa uyo mochindoona iwo kwacho kwamuri kundoti wana Alice wacho mochiona kuti wane chiri kuitika munzvimbo imomo. But I believe there's no smoke without fire. Yes, that belief can be there, but the fire may be the opposite. Kuti jealousy can ignite fire. Yekuti mhuri iri kubudirira, iri kugara zvakanaka, muri kugara zvakanaka, muri united zvakanaka, then vanhu ivavo vakukutumirai maaudio tsitsi dzavo ndedzei kubvisa mwana wemvana madziwa. And at the same time I can tell you mambo sorry. Bamudiki Richard ndira kwa ndema audio zacho nawo. Bamudiki Richard ingadaita kabhuwa mbatya kudhara. Bamudiki Richard waitorwa naTete Flora mbasha dzinogara mumba imomo. Vanga vasingawirirana vachindibhega I have the audios vaindibhega maiguru zviri kunzi chii ndichivaitira sei ndichivaitira makuhwa I think ngatimbomire mbatya imbatya iri yega ngatimbomire imbatya timbopedze iyo tati isusu kuona iyo jaha rondobvisa madziwa pamwana wemvana chainenge iri kuda chii? There is no smoke without fire. Yes, tinobvuma ipapo. Asi kana jaha rondobvisa madziwa pamvana chainenge iri kunanga chii? Mwoyo uripo ndewechii arizi kuti maaudio because maneighbors vanhu vauraya mafamilies kuti mafamilies pamwe Alice aida kuti apfimbwe neiyeyo nasimba oramba. Mhuri yenyu ndinoiziva mhuri yekwamagosha imhuri iri kubudirira yanga yekuti vanhu vakawanda through US ndokuziyai kubva muri mhandara naye. Ini ndakafunda naye richirakanyini munozviziva here? Atinokuziva michuya atingataurire zvakawanda mambo atidi kutaura zvakawanda tinokuziva let me close it because ngatiyekeonzi mambo atongera favor ndikazvibudisa ndingazoti mambo because vakatitaura kuti kana mambo asina kukwanisa ngaiende kuhigh court inoperera kuhigh court ndikati aiwa nekuti relationship yedu nemi munoiziva imima ndasikadi kuitaura mune vanhu vakawanda saka ndanichiti kana vatadza then tochizoiripota kuhigh court. Asi kana mambo achitonga kutadza kwamambo hakusi kuti anditongere kuti ini ndindau aiwa not kuti imimi to my satisfaction that's what I was told the Minister of War Veterans to my satisfaction, to satisfaction of all. Kana mambo achitonga haatarisi one side. Exactly. Aiwa ndikuirana nemi ipapo ndikuirana nemi ipapo ndikuirana nemi do ndidisturba ndiri kuenda. I'm sorry. Unomutopanana machances anotaura zvakapera. Okay, I'm sorry. Not an answer the question. Toona because chandiri kuona sekutaura kwamuri kuita kuti zvaakupa maproblems kumwana wangu
basa raaisiita haachakwanisi kuita basa iroro kuburikidza nezvinhu izvi zviri kuitika. Handina kuti mati muri kuona maproblems here. It might be the case or not. Yes, yeah. It might be. But munofungidzira imimi toti because there are two things, one way the other, and chimwe chinokunda chimwe. Saka imimi muchiona chinokunda chimwe chii urwerere kaundi ndo zviri kushereketwa. Chinokunda iye mwana yange isina chinokunda ngechida kuona chikonzero chichakaitika ndosati auya kuzoripota. Ndo zvatinoda kuona. Izve mwana imwe nyaya mangu ndibvunza wangu but handasikatotomboita. Tinoda kunzwa kuti zvazvaita izvi we don't know. Pane zvaakuitika here. That's why we don't know. Kuti tione. It might be the case or not the case. We don't know. Saka tauya. Kana pasina panonzi hapana, kana paine fungidziro pane fungidziro, kana pasina chi handi imaisa fungidziro. Handi matopindura ipapo matopedza matodibhutsa ipapo kuti imaisa fungidziro kuti no tinofunga kumapanga aya akaiswa pamurume wangu, mapanga ayo akadi akukonzera kuti pamwe mwana wangu zvaisoita achishanda hazvisiro zvaanoshanda. So that tiona kuti the next phase tinobatsirana sei. But tiri kutaura nhau iyeyo yemakuhwa kuti makuhwa anopunza musha. Tinozviziva here izvozvo? Ichokwadi. Kuti makuhwa anopunza ende maneighbors kazhinji zvingange zviri pakuti neighbor pamwe makamutaska kuti neighbor nditarisire kuti zviro zviri kufamba sei. Kana kuti neighbor anokwanisa kunge aine mainterest aanoda ekuti akufeede neinformation. There are two ways ipapo kuti chinangwa chaneighbor kuti akufeede neinformation iyoyo yekuti avo vari kutaura nemazukuru zvese nevazukuru vangavangana sekuru vavo tomboti isusu because ndoda kutarisa munhu anondoita zvamuri kutaura izvo haye ndimasikati ndo number 1. Munhu anoenda pamakuwa achindoshereketa haye ndimasikati. Uyo anoenda masikati haasiri muroyi nekuti aruziva kuti ndiri kuonekwa nemunhu wese ari kuona chii nekuti masikati. Muroyi anoenda usiku haendi masikati kundoroya nekuti tichindoita izvi like zvamuri kutaura experience yatiinayo isusu panotondoombererwa vanhu vachidzika ende anenge atori nemutungamiri mupostori mutungamiri waanenge aine chii achindoita ushereketwa ihwo. Okay, nyaya iyoyo atingati yes or not because mama ndikisimba yatombogara neng'anga pamba. Ng'anga pamba chaipa yatogara ipapo. Saka handisi kuchaziva kuti saka hatisi kuda kuti yes airoja pamba ipapo. Ndokuti isu hatidi kuti tiite imi muri hatisi kuda kuti tidzokere tichiramba tichidzokera mumashure. Muri kuAmerica. Mati? Muri kuAmerica. Simba yari muZimbabwe. Yes. But we are well vested nezviro zviri kuitika muZimbabwe. Takugogogoi takatosvika nababa areya. Baba areya wachiri wambenyu. Ndati muri kuAmerica. Uyu ari muZimbabwe. But we are well vested on what is taking. Of course. Simba itakampa brand new inozichiko navigator 45,000 akaiparadza. Amndiki Simba. Takaisa $80,000 mubank akaiparadza.
So handisi kuramba tidzokera back mumashure. Mashure. Hati kuramba tichidhiga back. But icho ndo chokwadi. Ndizvozvo. Ichokwadi ichocho. Saka ndazoti enough is enough. Right. Semaonera ndiri kuita ndanzwa Simba ari kuti paimboenda maimbotaura mese kuti ndionerewo paguwa pababa mukuru kuti takaita sei. Ndatodzingudza ndinambomutuma izvozvo. Munamutuma izvozvo. Maaudience ndinotaura naye because network inonetsa sei. Vamudiki Simba takagara naTete Flora. Vasikadi kutuma baba mudiki Richard. Vakati tuma baba mudiki Simba. Pane kusawirana vamudiki Simba, vamudiki Richard nana Tete vari kuko. Zvoda ndakauya straight ndikaituma mudiki kuti zvaita sei. Ndaituma munhu mukuru. Okay. Ndanzwa Simba wacho ari kuti aiendawo kundotarisa masikati nguva dzakati wandei. Zvichazikanwa nani asi hazvina kutaura kunzwa ro papa muodhi hazvina kutaura kudaro. Saka ndandoti hamusi kuona here kuti time yamakataurirwa kunzi munoda kunoita maseremoni epagore mamuchisoita. Simba deno kuri kunzi akaenda kumakuwa akanoona paine makano kana kuti mapanga ari kutaurwa aya dai akamaona. But ndikuona sekunge period iyoyo makatanga kutaura kuti muri kuuya imimi kuzoda kuita maseremoni enye paindependence. Ndo pakapinda muwengi kuti imimi mupesani nana Simba nekuti Simba igona kunge akatotaura kuti nekuenda kwaita aigona kutaura kuti pane mapanga aripo achitotaurira vamwe vari kuno. It was way before. Ini ndakazopa decision yekuti vehurumende vangu vati toda kuisa inonzi chiko kahead. Mune mari here yekuti muisese mutenge tombstone. Tikati ini ndinayo mari. It costed me $5,600 myself. Takapuwa only $150. $6,500 kutenga tombstone hiyo. Hurumende yakatipa $150. And takangoishandisa pa transport shit. So bamudiki Simba kuti vanga yana Tete yakatoitika kudhara ito. Yana Tete. Paka achangamira. Ndikuona kuti Tete awa moyo wavo chaiwo hausi kusvika pekuti vari kugutsikana na Simba. Moyo wavo hausi kusvika ipapo kana kuti vaedze kutseketudzika kuti Simba anga achiita sekunge ndiye asina kuita zvinhu izvi. Hawasi kusvika pakugutsikana ipapo. Kuona wakabata ipapo. Saka changamireni ndiri kufunga kuti nyaya yawoyo ijeke vanhu. Waida kuti wangoendeswa useri kwechinhu changamireni. And besides that, ndoda kutsigira ivava. Bamudiki Simba taida kuuya muna May 26. Muno tichida kuona kuti tinogara here muno muZimbabwe kana kuti hatisi kudaro. Baba mudiki Simba wakafonerwa nababa Rei. Simba stand yangu iripo here. Akati iripo. Akati Simba 1. Ndikakusvikira uripo ndinokuuraya. Why? Nenyaya ndinambotaura dziri. Wakaparadza mari kungoi brush 80,000 years kungoi brush like that. Wakaparadza motikari yangu 45,000. Apana kupedza 2 weeks baba Rei wabafa. Ndaigara nababa Rei mumwe chete. Handisi kuwapumhaka. Ndinoda kupindura mubvunzo uyu. Handisi kuwapumha kuti ndo zvakaita. Taigara pamwe chete. KuAmerica kwaifa I think like 3,000 only count COVID. Munhu akangokosora ndikati munhu muno mwese it was a contagious disease. Isitairana nababa Rei every day. Wanga usingakosori, wanga usingaita sei. After that night wakangotaurirwa izvozvo wangopinda hospital wabafa. Munhu wana akangobatwa neCOVID, the whole family inoitwa wiped out. Handisi kuwapuma. And I think he's right. I'm not satisfied about it. Kuti ndizoenda nayo kana kuti kuningiri kukoka ku high court inenge yata imwe nyaya. Like kuti zviperere munhu. I'm not satisfied at all because history yacho is
inobva ndikada kutanga zvese ka tingapedza gore rese tiri muno. Muruona zvakubuda kuti pane kupfuma kuti even murume wangu Simba akadii akauraya murume wangu. So ndo zvatei tinoda kuti zvibude kuti dzaswai ndabvunza kuti pane here zvamunodii. Watokonya tasikadi kusvika kwese. Watokonya. Aiwa. Ndodare toita nembichana 2 weeks tatatoplana kuya kuzogara muno muZimbabwe. Tasei kuzogara taida kuona kuti tinokwanisa kugara because takamboya nevana pekutanga vana havana kukwanisa kugara muto vatadzokera pe. Handisi kuwapuma uroi. Right. zakuchitumbura nyaya dziya dzamanje ane nyaya yacho simataura vari kuita kuti murume wanga wangofa mushure mongati waparadza zvisavanguka nosvikokuuraya 2 pochizonzi pavada kuiswa dongo powanikwa banga riyarira nejinga riyarira poita information yekuti awa wasi kubva kumachi kumakuwa saka ndotsigira zvoti vanhu vachizangaza kuti nyaya ipere dare ijekeseru kana kuti vagutsikani. Alright. Ngatichiendei panyaya yepiri. Pamusoro yechangani. Ndikutoshandisikawo nezvekutorwa namaiguru. Kukura kwangu. Ndovata ndiri close namaiguru wangu namukoma wangu ende kufa kwakaita mukoma wangu kwakatondirwadzawo. So now ndakunzwa zvavakutaura kuti patakapedzisira kutaura tese uripo wakashayika. Zvakaitika here kutaura kuri kwavari kutaura? Makataudzana paka zvakadaro here? Taitaura zvakanaka. Makataudzana here panyaya yemotikari nenhau yemari yakaparara? Zvese izvi takutaudzana nemukoma zvakanaka vaitoti no on good books. Zvakaita here kuti makambonge mashushikana mamboita mahashwedzi nenhau nekuti hazvingamboitika 80,000 kuti ingoparare munhu oregera kushatirwa? Zvinotondichambisa nezve 80,000 zvacho zvandinoziva ndezvemotikari. Pane mota yawakauya nayo kuno saka mukoma aipota ichiti munomutsa motikari ichibva yaparara. Haina kumboparara zvokunzi yaparara but zvinonzi yakaparara ende hakusina motikari. Then there is 80,000 iri kunzi yakapuhwa, then you had hashiwedzi, then thereafter hapana kupera 2 weeks mukoma wako achibva. Takutaura nokuti munhu wacho haapo but nyaya yekuti ini nemukoma wangu taiwirirana ende kukanganisirana mhuri tinokanganisirana but tinogadzisana. Handiti tagadzisana kudaro ndopaitonditaura kuti stand yangu unombopota uchinoiona here kumusha. Ndikunzwa kuti pane munhu anenge akuita sei chiti ano mukoma ndichaita sei ndinoita zvese zvamune matauro svika itime yandaitoti mukoma stand right. Tapedza dio hanzi munhu wese kuti asatisfy kana uri clean unongobuda clean kana paine zviri kuitika zvodi zvinoitika kuita kuti munhu wese abve adi agutsikana. Handiti pamusoro ichangamiro inangu nyaya ipa kuwirirana kwana magosha mudzimai wavo hapana shoko rakazingira svika kana kuti riripo rekuti vakapatsanurana. Saka pane zvimwe zvinoitika ndaikumbirawo kuti vana magosha nemudzimai wavo vave vanhu vanoindarakita vachitaurirana. Tichidzoka mashure tichitarisa zvese zvematombstone zvanga zvine kakudonzerana but chinhu chemhuri chaifanira kuitwa mhuri yakabatana. Saka ivo kana vaine minuto kumudzimai wavo vanofanira kumutaurira kana kugara naye pasi kuti ayo tine minuto yakati kana poziitika maevhenzi akafanana naaya ekuti pane poti vakuswa maruva uyo achirangarirawo murume wake aite akasununguka
inzwaika that's tatora time yakareba manzwa kuweka kuti pane kufungirana kwakawanda. That's why zvinhu izvozvo ndo zviri kuunza division because kufungirana kwacho kwakawanda. Division yakagara iripo mambo kutora chokwadi. Uyu nehanzvadzi yake ndaitomusaidhira ndichitwa matext message ndinawo. Vachimuplanira hatisi kuzobuda imba yangu iri kugara idzodzo. Mbasha idzodzo hatisi kuzobuda imba. Maiguru ndoita sei? Kuti takuenda yechipiri yemba iyo tatiti solution tinoipedza tapedza chi solution iyo. Handiti. Iyo muona paine kufungidzira wakadaro. Uyauya kunoku hatingogumiri pakuti tinotaura nechi tiri kuona mafacts tichiuya kuona mafacts akamira sei zvakamira sei. That's manzwa ndabvunza kuti pane kufungidzira here kuti nhau yemapanga iyi ingange iri nhau yemapanga iri kukonzera mhirizhonga kana kuti mvonga mupopoto kana kuti zvatingati zvisina kunaka mumhuri. Taona kuti pane kufungidzira kwekufa, pane kufungidzira kwemwana kurwara, pane kufungidzira kwengozi iri kutsipika. Nekuti ngozi iri kutsipikwa nekuti pane kufungidzira kwekuti pane ushereketwa hwakaitwa wachigara nen'anga. Ushereketwa hwakaitika mumhuri. Saka ngozi yakutushuka pakushuka. Uyu mukadzi anga kuti dai ngozi yauya yabuda kuti irwise akauraya chi murume wangu. Handiri kupona. Even high court haidzibati nyaya idzi dzinotobatwa nemadzimambo. Waruda kuenda high court haidziiti dzinotoendwa nemadzimambo. Ndiye anokwanisa kudziita nekuti uroyi kuhigh court hakuna uroyi, asi kuno tinoziva kuti uroyi huripo. So kuti waende tipedze dare iri munhu wese achienda achifara panofanira kuti paone vanovheneka zvemweya toona kuti zveshuwa hapana chikonzero ndechakati vanoburitsa ivo kuti chikonzero ndechakati. Kana kuti zveshuwa pane chakaitwa chiri kutsipikwa pamhuri apa. Handiti. Saka iyo tapedza tati tichaenda kune useri kwechuru. Then toenda pane kugwamba. Pamusoro ichangana. Wachaenda ndowanani? Tese tinoenda tondoona kuti zviro nekuti pane uroyi huri kufungidzirwa. Nekuti toita kuti kana iwewe ukaregera kuenda pamwe ndiwe muroyi. Kazhinji vanoramba kuenda izvozvo. Vazhinji vacho tinozoona kuti ndo vanenge vari varoyi. Tazofamba newe totozoona uroyi huchibuda. Saka kana pasina chawainacho, even kana Bhaibheri rinotaura kuti kana uri muRoma ita zvinodiwa nevaRoma kuti zvicheke. Haurambi zvinoitwa nemaRoma iwe uri muRoma. Bhaibheri mavhesi arimo anokutendera kuti unoita izvozvo wozodi iwewe chitendero chako hachisi kubviswa asi zviri kuona. Ende varoyi vazhinji vari mumakereke for your information. Varoyi vazhinji vari mumakereke. Imomo handina moyo wangu. Unotoziva kuti pamba panhingi hapadyiwi. Ndiri kuchemberi sabhuku. Sabhuku wenyu waripa. Unotoziva ini ndakakuramo. Unotoziva kuti pamba panhingi hapadyiwi. Ngei pachinzwa rudozi unofa. Varoyi variko. Hatinai sabhuku chame. Sabhuku ichokwadi kuti Simba akamborejeswa n'anga pamba. Dzimisa ndodzenyidza. Aiwa ndiri kumusha wari kuharara. Vanenge vari kuharara kazhinji kunangu musha. Right, ngatoendei number 2. Number 2 hanzi imbatya taura tinzwe dzokorora imbatya kuti mbatya murundi hanzi hadzisi kugoyewa here kana kuti
mbatya dzakagoiwa ka 3 times kunonge kwakazoeka kakechi 4 times. Bhegi rakauya nembatya kubva kuHarare uya kuno kwahandina mamune mabhegi edu isusu pamwe chete saka vaka offloada mamwe mabhegs embatya dzababa ari wachibva wasiya bhegi 1 rababa ari ndobva dzadzoswa bhegi kumba kwangu inini kuGlenville. Saka tada kutengesa imba vatanoti inga bhegi rababa ari rakadzoka. Ndobvunza hanzvadzi yangu because hanzvadzi yangu vakapangana vari 2 nani pakuwirirana pavo without my authority. Vakapangana vari 2 zvanga zvakangonaka hapana chakaita but mistake yakaitika ngeyekuti bhegi 1 iro rakasara. Saka takataurira tikavabvunza ndikatuma hanzvadzi yangu several times havasi kuda kugowa mbatya dzacho ndozvinoda kuti tibva tangopedzerwa nazvo izvozvo muno. Bhegi ritoda kungoti rigoiwe mbatya kana kuti vanodzita sei towapa mbatya dzavo here izvozvi vanotoita sei semutemo wachiwana. Right, unoti chii vana Magosha pambatya? Zviri kunzi takadzoka nebhegi. Hanzi rakadzoka nedzimwe I think imistake. Ndozvatiri kuti that's not true. Kufunga baba vanogona kupupura. Chii chakaitika? Isusu panyaya dzembatya pane mbatya dzakabva kuAmerica dzikauya dzikagara kumba. Maiguru vachitiwo vanoda kuti dzizogoyewa ivo varipo nevana, saka dzakagara waiting for her to come. But ndaona mbatya dzagara indobva ndareza ndati ko mbatya dzadiko kugoyewa idzi. Awa vari kunzi vana tete vaitoti mbatya idzodzo dzinozogoyewa because maherei vati vari kuuya. Saka kana wangu wauya ndo padzinozogoyewa. Saka inini pandangunyararawo nezvazvo. Saka ndobva wapa kuti muna I think it was muna August. Vachiti tiri kuya muna August. Wegore ripi? Which year was it? Takati sisi tiri kuya muna September. I think it's last year but one or last year. But wana wetaida kuya nawo vese. Ndaida kufana kuya ne1 chete. Mukomana uyanga achirwara. Musikana wepakati pakachisununguka mwana. Ndege yakamurambidza kuti akwire ndege nepamwe. Vana kuti tiri kuramba tichingopostpone. Nguva yenyu mbatya. Because inini hapana chandinotora pambatya ipapo. Vana vakapungwa mbatya dzavo already. Nanatete vakatogoiwa mbatya dzavo. Inini hapana chandinotora pambatya dzababa. Saka go ahead. Alright. Saka mamambomisa yenyu iwo ndo wakanga wakamisa mamambomisa yenyu ndozopa go ahead. Handisi ndege ndakamisa ndakamisa nanatete Flora nevanhu vese kuAmerica vanga vachitoda kuuya tese pamwe chete tichizogowa mbatya pamwe chete. It's not me. But inini ndanga chingoti tadi kuenda pamwe chete tichikuwirirana tichine respect pamwe chete tadi kuenda pamwe chete. Yeah. Awa chigopa pressure chete kuti mbatya dzagarisa pano pano. Yes, he was right. I agree with him. So ndakazoti pachazosununguka mwana arambidzwa kukwira mundege. Anozoita zvekuti mwana haakwiri mundege. I think after 6 months utanga aenda through medical examination anokwira here mundege. Yes, she can fly manje nemwana. Yeah. Saka ndakanoti nguva iri kudini iramba ichingoenda. Right. Saka which that go ahead. Saka wapa that go ahead. Which means kuti hapana problem bhegi iro dzasara idzo. Ndo patoda kuti tisvike. Yatisvike ipapo. Saka wapa go ahead. Kwangu kuine mbatya dzanga dziri kuArenberg kune imba yawo. Ndakazoona ndakufonerwa nasekuru vachiti mbatya dziri kuuya dziri kuArenberg kuti dzindogoyewa. Sekuziva kwatinoita tingadai vakati uyai tirongedze mbatya dzehama yenyu dzizondogoyewa. But sekuru vakangoti ndakuya nembatya. Saka mbatya dzakauya and we believed kuti mbatya dzose dzakauya. Handiti inga uri kutaura chiwanhu.
iwo uchitaura kuti haudi chiwano unyatsopinda muchiwano chaicho ai ndokuda kutsetsenera kuti ndizvicheke unyatsopinda muchiwano. saka dzauya mbatya ndokubva ndafonera mukoma wakuru mukoma Hilton kuti mbatya dzauya. Saka nemhaka yekuti mbatya dzauya taakutotora dziri pano tobva tadzika nadzo kupi kumusha kuti dzimire zuva ratichazoronga kuti tonodzigowa rini. So ndobva tatora mbatya ndobva tadzika nadzo kumusha. Tasvika kumusha bva tasiya zvese zvinhu zvakanga zvanzi ndezvamukoma takazvisiya. Paine bhegi ravo ramaiguru ravakanga wambotumira prior wachitiwo kana ndakuzouya ndinozoda kuzochinja hembe dzangu idzi. Saka wachiripo tikataura kuti mbatya idzi taakudzitora tonodzisa kuWarren Park. Ndo bhegi rikutaurwa nezvaro. Saka ndo bhegi ratakadzosa rakadzoka nemotikari ichiendeswa kuWarren Park. Noti mbatya dzakasimuka dzichidzi ndedzamukoma dziri kuuya kuno kumusha. Okay, ndinganditaure ipapo. Mbatya petakatumidzira. Saka misconception chete pamaitikire maprocedure nechi ndakatumidzira mabhegi kuti pane pamakakanganisawo. Achisa tinokanganisa pamabhegi kana dzakandowekwa mbatya we specifically even mablankets taitumidzira kumba wachichengeta chiti yatizofunga mablankets iwa nembatya dzangu but pambatya dzababa dzakauya paine bhegi rangu 1 ndakati iri harifaniri kungoiva ndoda kutotsvaga ningi yacho izvozvizvi ndikakupangidza so ndakati harifaniri kunge achiti ndichienda kunogoiwa because imbatya dzangu saka ndopakaitika mistake ipapo. Mbatya dzabhegi rababa rei ndo rakasara ndikabva raita se radzokera bhegi Warren Park. Akadzokera mabhegi mangani kuWarren Park? Kwakadzoka 1 chete rababa rebhegi 1. Renyu racho rakasara ndo rakanga vatanga waendesa kwekutanga kupi pakauya mabhegi madrum 2 nebhegi 1 ndo ranga rine mbatya dzangu ini. Saka bhegi 1 rakaenda kupi? Mabhegi iwa akauya kumba kwabamudiki Richard nehanzvadzi yangu kwakudzoka nebhegi iroro 1 bhegi futi kupi. Saka wakanga usina kuvhura. I think ndo pakaita mistake. Yes. Wakanga usina kuvhura. Yes. Kuti mati bhegi 1 rembatya dzangu. Yes. Ndobva radzoka bhegi racho riko kuWarren Park rakangogara rirega hamusina chinhu kana anything mumba imo rangosara rirega. Munhu wacho ari kupinda musi wa 1 September. Right. Kana kana muchirega nhau idzoka muchinoitana nharo munounza topa charity munounza kuna mambo kana zvichikunetsa izvo zvevanhu mbatya munounza toisa kucharity kana muri kunenetsana nebhegi iroro moeka mondotora bhegi mogowana imbatya hadzisi dzangu order yanenge ndinoda kupotererwa apa waiwirera kwese ukaunovidza kabvako wazofanana kuwai. Saka nyaya yanoga inenge kazomisa bhegi kuti rambe rakadai nekuti takadziri gwezve wacharamba namabho inyaya kuti zvakazobva nekuna tezvara zvine zvinhu zvaifanira kuitwa nekwamabhocha pahembe dziyadzi pahembe dziyadzi chokwadi wana pachiwanhu chedu okwamabhocha ndo waifanira kutanga kubatana nhumbi dzipi idzodzo kwete kuti tezvara. Asioka anorongedza mbatya dzemurume mukadzi kwete kwamagosha. Kwamagosha vanotopigwa hembe dzamukoma dzemurume nzungu wenyu pamweda mainini pamusoro chakamira inini kuti ndizoda kupindura hangu zvataurwa kuti ndizoenda nehembe ndakanga ndapiwa authority nasisi kuti ini handisi kukwanisa kuuya izvezvi ndoda kuti nhumbi dzini dzigowewe saka ndiendesero nhumbi kupi kuna ana magosha ndofunga ndo zvandakaita. I think ndo pamungadai makadaidza wana tete handi kuti uyai tirongedze chii mbatya kana muzukuru
yaitirongedze chii mbatya pasina kufungidzira. Ezvezvo hamuchaeki nekuti maane kufungidzirana kwehuroyi. Saka pakunzi wafungawo kuti pamai guru wakundoisa uroyi. Andinomboya kuno imbai haimbonopi kana kumboita sei andinomboya kuno. Hatiti muri kufona. Hapana anombopa. Ini imba yacho ndasingatomboizivi. Anditomboizivi imba iyoyo. Ende mbatya dzakauya ngedzekuno kudzaipfeka pabare vachiri kuno takadzisiya kuno atenda kuenda nadzo kuAmerica. Ndo zvatiri kuti isusu pane kufungidzirana. So I'm out. Muri kufungidzirana. Yeah. Handiti. Imi muri kufungidzirana. Inga matotitaura pesaidi yenyu yekufungidzira tatoipedza wambirewo. Awo wane kufungidzirawo futi. Nawo imbatya idzo kuti unoga pasina vanhu vanoeka mune makungofungidzirana nekufungidzirana. Mamapedza tichazongombuda iko kwatiri kuenda. Tichabuda zvese kuti mbatya dzine ichi here kana kuti hadzina ichi. Toda kunzwa nana Magosha kuti munoda here kundoritora bhegi kuti mugowe. Ndofunga tsana mataura kuti ngaringouya kuno ndofunga ndo the best. Rogoyewa na mama. Saka ini ndikusimuka musoisana ndorisiya kupi bhegi racho. Amire ndinofunza kuti zvese izvozvo zvinogona kundobuda. Chiendei handei modzoka. Ngaribudei moenda nemapurisa angu. Simukai. Simukai pakada kundese. Totoenda. Isati yapera chadzoka. Tingori pabreak. Pakachangami. Ndofunga tabuda nemvuri. Ndasvika panzira. Saka iyi mhuri yati isusu kuseri kwechinhu yaramba riredi kuti kuda kuita asi yaramba. Kana maramba ka zvinoratidza kuti muri kubvuma kuti ndimi makanyangadza. Makanyangadzira maigoro. Nekuti chikonzero chamuri kuramba ndechii? Because kana wakachena pasina chawainacho hapana chiro chinonetsa. But kana uine zvawakaita zvinoita kuti uvhiringidze matare aya munoramba. Nekuti hatifanira kunge ticheka dai matoeka mapedza makachena unotye chii. Kana unoona munonamata anoonekwa ipapo kuti zveshoshwa munonamata muchokwadi. Wakachena haunai upura. Ichokwadi chamuri kutaura changani. Mwari watinonamata sekutaura kwamunhu kuita ndiye anoti musanobvunzira kune wakafa kuwapenyu. Saka ndokutenda kwedu kwatiri. Mweya uri kutaura kuna akafa ndiani? Titaridze akafa wamuri kundoenda. Kwete kuti uyaenda kumakuwa kundoitei? Anogona kuchidawirira. Mapanga makwana akasika paguwa akazviisa. Aiwa akasika nani? Isi totenda kuti wakaipa ndiye akaisa zvinhu izvozvo. Asi munhu saka ndinoda kuti wachenurwe kawo kuonekwa kuti akaisa wacho ndimi here sandimi here. Kana musiripi wanochenurwa kuti aiwa sandimi makadi makaisa chete zvatopera. Wotodzoka undonamata kuda Mwari wako kuti aiwa handiri kuda kuchenurwa ende mandichenura Mwari. Because Mwari is the author of all forces on earth. Hakuna imwe force inobva kunani. Zvinomukaramba sezvamuita already fueling. Nautonyanya kukuchidza. Kuti ndimi makaeka. Tochizoenda kuti odotaura kuti wakatoramba pamberi pamambo. Mambo zvinonzi mambo akaita sei? Uzi ndizvo izvozvo wakatoenda. Wakatoramba kuita zvaidiwa namambo kuti ndiite. Handi manzwa kuti wakabva nekweyo.
wakataurwa kuti endai kwamambo, inoda kwamambo, haidi kuhigh court. Vakataurwa point of entry, nyaya yenyu ine uroi. So hatidi kuti tiite matanho anopfuura patiri kutaurirana izvozvi. Chiendai izvozvi izvi moita so that kana paine zvakaitika zvinobuda pachena. Kana pasina, iwe kana wakachena, uri kuti wakachena ndii? Chienda. Iwe uri kuti wakachena? Chiendai. Tarana muruka. Ngondo namai guru wenyu makachena. Itesi iri kungondoitwa wopasa tesi zvapera. Hapana umwari apa, hapana ichi apa. Mwari ndio author of all forces. So endai kuti tieke, hatidi kuti tiite matanho anozoita kuti tidi handiti. Tine mapowers ekuita anything. This is why tiri traditional court handiti. Saka hatisi kuda kuti tisvike ipapo. Endai munhu wese agutsikane nematare. Tibatsirane. Tibatsirane. So chisimukai muende musadzoka kuti hatina kurega. Endai simukai muende. Hatisi kuda kuti tisvike ipapo. Naenda kuseri kwechiremba dendera nemhuri kwamahosha. Zvekutanga chiremba wati izvo ndaona hondo musha. Simba abvunzwa kuti baba wako waripi, akati wakashaya. Chiremba ati ndaona mhiko pamakuwa dzekuti mufi asamuke. Mhiko idzi makadziisa kupi? Mushure mekunge pabvunzwa kunzi mhiko, ndaona mhiko pamakuwa wanova baba adai mauya apa Ndakaipa benyi rechipiri ipo pa. Ndi baba. Ndiyo baba. Simba paabvunzwa kunzi baba wako waripi, akati baba wakashaya, akasara sababa ndiyani. Saka ndiwo pazoti baba waripo kwakuzotaura. Saka ndiwo pawazonzi pazotsanangura chiremba chiendera mberi achiti ndaona mhiko yaiswa pamakuwa. Mhiko idzi dzakaisirwa kuti kufa kwakaita asamuka. Saka baba ndiwo pawapindura wachiti wanzi izvo mhiko idzi pamakadziona makadziita sei? Wakati izvo mhiko takatora takapisa. Saka kana zvamakapisa mhiko makagadzirei? Ndiwo panzi pazobvunzwa naEsther newatete avo. Wabvunza kuti zvakaitwa nani? Chiremba akati handingakunongedzerei, asi zvakaitwa nemhuri yenyu yenyu ndiyo yakaita izvozvo. Asi ndinoda kuti kana ndasvika mumusha menyu ndaburitsa zvinhu izvi, mumwe neumwe wenyu achiona nemaziso masikati machena, ipapo ndipo pamuchaona munhu akaita zvinhu izvozvo. Saka ndinofunga wazoenderera mberi sabhuku wabvunza hanzi wana woita sei? Chiremba azizvo panoda kusvikiwa zvionekwe paonekwa akazviita. Baba wavo wabvunza kuti muripo wenyu chiremba? Chiremba ati izvo ndinoda mombe 2
nembudzi 3 dzerusumudzo kuti ndiite basa iri. Ndoko yamirira changabvisa. Ameno pane pandafirira here. Haana kusaya mambo ipapo. Pane echitsiri yamambo yekuuya kuita basa iroro $100 yemupurisa achange aripo. Because guva ranga ratsipika zvichireva kuti pane kushereketwa pakaita pakufa kwevanhu. Handiti ndizvozvo. Chiremba patsanangura ipapo kuti izvo pane wakashereketa kuti asamuke, kana achimuka arwise mhuri yake, asaende kune wakaita zvinhu. Right. Moti Magosha ndiwani Hilton. Arisabo kucherechedza nako kucherechedza. Right. Saka parodiwa mombe 3 nechi nembudzi 3 $100 kuti zvigadzirwe. Aiwa, dare munotobva mataurirana pano zvese tapedza maakundoimplimenta kuti chiremba ari kuuya musi wakati nemauroshaka towards the date. Imbotaura naura munofunga kana munokwanisa kuda kuti mutaurirane modzoka mumbokudai mutaurirane mochibatana kuti zviro zvipere.